Hello guys, mamukase muri Zimbabwe. I hope you are having a wonderful day. Izvezvi ndiri kufonerwa nemunhu ari kuTurkey. Hanzi makazoti kudiko nemhino yenyu. Zvino ndawati kai kuTurkey vanhu vari kudzoka vasina mapatsi. Tatati zvetinobvisa mhino. Kuda muchazondiona ndaane mhino yakati twi. Gore rino mirai muone. Toda kubvisa mhino because tawane kubuliwa. Muchitibhula muchiti kai ndine mhino hombe yakaita kunge green paper. Imi zvakaoma. I hope muri right vedwe. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Muri pane nyaya yakatumirwa yemwanasikana aitaura kuti mama vake havamudi. Remember, achiti vanomurova, vane murume wavo wavakaudza kuti iye mwana wasisi vake. Wasisi vavo. Akatumira message nesuro achiti ivo mama vakaenda kumba zuro the other night. After taverenga story vakaenda kumba vakanotora phone yemwana vakamuputsira phone vakatouya nesister yake. Handizivi kuti ruvengo rwacho ruri kubva kupi, saka ndakazongoti muri kupi? Akati ari kuJoburg South, but mwana mudiki atambura ane vana 2, mama vacho vanouya vachiita violence. Ndikati komadi matora protection order? Akati ndatora protection order, vane shamwari nemaporisa. Saka andiziviwo kuti guys, how can we help this child? Ndabvunza kuti amukwanisa mugone kumuva mubve munzvimbo yavanogara handiti kuJoburg South. Mungomuva mbijana kuitira kuti vasaziva pamunogara because vanoramba vachiuya vachimuabuse vakaputsa phone. Nai vedwe ko ruvengo rwacho nderwei? Zvakaoma hazvo. Handizivi kuti what do you suggest panyaya iyi. Ndakauya kuno kuRussia 6 years ago nechikoro. Ndakange ndambograduata kuUZ. Ndokuti shandei, asi nyika yedu haisi nyore, especially kana uri munhu wechidiki ane shure yeupenyu huri nani. Ndinoyeuka vamwe vandaidzidza navo vechirungu kuno kuRussia aigona kuti musi atadza kuuya kuchikoro nekuti it's a bad mental health day. Ndakatanga ndichafunga kuti vana vechirungu kujaidzwa, ndichiti ndinzwisise zvainzwani kana uchinzwa musoro hauyi. Saka zvakangofanana. Makore atipinda nei, ndakange ndava kushanda kuti zvinhu zvibatane ndichizama kupedzisa degree ranenge ndichiita. I remember I felt like two people. Ndichisvika kubasa ndaiva nepersonality inofara ndichishandidzana nevamwe tichiseka. Kana ndava ndega kunge ndanoita nekuactor as I just have to. Ndainzwa kuzarirwa and kakawanda ndaiti kana bhazi kana chitima chichifura paisvika pfunga yekuda kuzvikanda ndizorore zvangu. Musi ndiri munzira kuenda kubasa ndakagaya kuti no man, asi ndaneta and I cannot act futi. I called my manager kuti ndaita emergency. Ndokuenda ndega kune a psychiatrist. Akataura neni and I don't have a lot of memories of that period. Asi akandipa tsamba ndikaenda naye kuchipatara. Thankfully ndiri munyika inonzwisisa nyaya idzi ende vakandibatsira. Havanyaya yotaura chirungu chakawanda, iniwo mutauro wavo handiugoni, asi vakatsvaka translator. My diagnosis is major depressive disorder at the time with a high risk of self-harm, stroke, suicide. I spent nearly 2 months muchipatara in psychiatric clinic recovering. Ndirimo ndakasangana nevaive nemacondition akawanda ekuti ndichiri kuZimbabwe taingoti ava mapenzi, hadzitori mushe. Now my perception has completely changed. Ipapo hama dzichitumira message kuti uri kupedza rini, hehe unozorora. Regai ndidzokere kumashure because handina kutanga kurwara ndave kuno. When I was a teenager, ndakaita mbiri muraini yekuti ndaive neusimbe zvichinzi uyu anogona kuita mazuva akazvivharira kuri kutiza basa, mukamutsiura anochema. Waisava usimbe chokwadi. Depression unotadza kana kumuka, even kuti uende kutoilet. Kuti utsanangure zvinonetsa nekuti at the time I had no understanding yezvaitika kwandiri. What guilty yekuti uri kugaronzi uri simbe uchadzoswa nemurume nenyaya yeusimbe. I remember ndakadeedzerwa mapasta nevamwe vekuchechi kuti vataure neni kana kunditsiura nekuti kana kuchechi ndaisaenda nekuda kwemadhimoni akandigara. The thing is, every time I went through something, zvaingonzi mwoyo tsvina isingadi kuti upedze kudzidza, ini ndini simbe, ndiri kudzidzira zvechirungu. At some point ndakamboenda painternet
trying to understand, and the quiz advised me to see a psychologist. My university hayo, university yedu yaive nema-counselor, nema-psychologist, as I did not feel supported enough. Asineniwo ndaisato nzwisisa. Okay, regai ndisarebesa munamato ndigozama kudzidzisa vamwe zvinhu izvi. Mental health yakangofanana nehealth yemuviri. Both they need care and attention. The same way ukanzwa bayo unotora mushonga is the same way we should pay attention kana pfunga dzadzamirwa. I'm fortunate kuti ndakazoenda kunyika ine education and acceptance kudarika background yandakabva. I've heard of my classmates of primary ove munharaunda vakazvisungirira vanhu vachingoti anga aguta sadza, and I know kuti I easily could have been them. Now I'm on 3 different antidepressants and regularly see my doctors and attend my weekly support group just so I can stay alive. It's actually incredible how much it helps. Ndichimatanga mapiritsi ndakashamisika kuti pfungwa dzinodzikama. Kudai musoro wangu ndakakura uchingorema ndichiti zviri normal. Vanhu vanoshamisika kuti munhu ano mushonga voti vanhu vanoshamisika kuti munhu amwa mushonga wekuzviuraya voti wani taitofara naye nezuro nekuti ndo zvinoita kurwara kwacho. Kunoita sekusingaoneke as people will be struggling. This is my advice kune vasina ruzivo o vasingazivi how to deal with these issues. Number 1, be kind to your family members. Of course, there are issues leading up to this. Kubva ndiri mwana, I still, even after I developed the symptoms, kwaingonzi simbe or madimoni, and I carried so much guilt over a condition I could not understand. Small things could have changed my quality of life. Kungonziwo hagi, kunzi mwanangu, I'm proud of you, I'm sorry, I love you, how are you? Asi culture yedu haina zvese izvozvi. Number 2, haikuona kuti vanhu vanopenga vachifamba hongo asi tinenge tisingazivi. Mongonzwa kuti tete vaya vanogona kungomuka tokakwidza nhaka kuda munhu ane bipolar disorder yekuti anobatsirika asi hatizivi hedu. Number 3, anzi ukasaenda kutherapy kune achaenda nekuda kwako. I know it's not practical. Okay, as the point is, ngatigadzirisei ourselves internally, because the damage you can cause other people can be fatal. Unogona kutumira munhu wausina kubhadhara fees message kuti ko munograduate rini? No, how are you? Apa unozoita trigger ovhunduka kuti akazviurayirei. The issue is not well understood. Kuda ndatadza kutsanangura hangu, asi I hope zvinogona kubatsirawo anga akaremerwa kana kuti ari kutsvaka help. Ndakazotaura nawo ndobva vazonditi, ndobva ndabvunza kuti how are you feeling now, vakati better surely, but pane ma-ups and down. My fear is I'll take my life one day, not because I'm suicidal now, but because there's a possibility I could be. But I think I'm in a good place in terms of managing it. I'm getting help, not because I'm suicidal, but because there's a possibility that I could be. Zvakaoma. Vataura kuti suicide, kana kuti munhu ari suicidal anofamba sei, anenge akaita sei. Munogona kutosira monse muchiti muri right here, muchifara muchiseka mangwana makusina. I think takazviona paFacebook kakawanda, munhu anenge achitofara, munhu ari happy, asi mukati make akaremerwa. Next thing monzwa kuti munhu akomita suicide. Moshaya kuti zvinofamba sei. I know kuti vazhinji mungangoti isoda ma-confession, but ichi chidzidzo, because this can happen to anyone. Vazhinji vanhu vakawanda vanopfeka personality yekufara kana wasvika pavanhu. I remember I've got somebody who's very close to me, angoti zvese zvanenjita izvi kuact, kana zuva ravira ndodzokera to my old self of feeling sad. Ndinoziva umwe mwana anga ari very close kwatiri akapinda wardrobe kuvhitsi, akazvisungirira akafa because anga aneta. Vataura zvakare point yekuti ndanisingazivi kuti pfungwa dzinotomboita peaceful. Munoziva here kuti pfungwa hadziiti peace? Munoziva here kuti unosvika pakuneta nekufunga dzangu hadzinyarari?
pfungwa dzedza ndototi naMwari izvo zvava nani. Pane time yekuti hadzinyarari, munenge mune noise remusoro. I remember on this day ndaenda kuHeidelberg, takabva kuJoburg tichienda kuHeidelberg. Pfungwa idzodzo dzaingotaura dzichitaura, ndikazi ndikabvunza munhu wandaifamba naye kuti naiwe ndobvunzawo pfungwa dzako dzinombotaura, unonzwa sound mumusoro sekuti shiri iri pamusoro iyi, yewe zvidhina izvo, yewe yadhoira uda kugadzikwa, ko mina siya mopa pano pengere, imaki inoshandai, mechisawo, uchingonzwa masound so uchingotaura. For the next 1 hour ndakaenda kuHeidelberg, kunonzi Heidelberg, ndaitaura mupfungwa dzangu ndakanyarara. Akati aiwa dzangu hadzitombodi hadzidaro, ndikati saka usinomao ndanyarara mandakondinya pandakasvika tatu kuenda kumunamato. Pandakasvika ikoko kuchechi ndakati ndichisvika ndichingopinda muchechi ndigara namboita 5 minutes nekuti pfungwa dzako dzinenge dzakasenga zvinorema. 2 ndakabva ndagara pasi ndikavata kudai, ndikavata ndikazi ndikashama muromo kuti shamwari yangu yakanditora picture akati kona mai mwana 5 minutes izodzo dzamatosvika matodhakwa nehope. Ndikati choita kuti ndidhambe, hakusi kuti handina kuvata last night, choita kuti ndidhambe ndechekuti ndaneta, pfungwa dziri kutaura. Saka ndiri kuti vanhu vakawanda vari kusafa nechigwere ichi, especially vanhu vari kumhiri. Pana vamwe mama vaigara vachindifonera, she's Zambian but vanonzwa Chishona. That woman is not okay. Mama ivavo vari kuUK, she's not okay. Unozoona kuti pfungwa pakapa. Ende why vanhu vachiti mazuva mwedzi mutete, because semaZimbabwe hatina much knowledge about these things. Mwedzi mutete mazuva ari mapiritsi. The things that we say, we don't know what we are saying. Anopenga. Tinopenga. I remember on that day, ndakasvika kuchechi, yangu yekunamata zvikanzi share, it was a women's prayer day. Ndobva ndapfugama nemumukadzi, I just find anyone random. Ndobva ndapfugama nemumukadzi. Akabva ati, what is your prayer request? Ndakangovhara maziso so ndikafunga kuti ndimuudze kuti ndinopenga. Unoudza munhu kuti unopenga. Ndakangovhara maziso musodzi kangoerera so. Ndobva anamata akati Mwari, handisi kuziva kuti chii chiri kuitika pari, asi ari kurwara kuti chii chiri kuitika handizivi, asi murapei. Munamato wose wakapera uchingori musodzi. Unoudza munhu wausingazivi kuti pfungwa dzangu dzinopenga. Ngadai Mwari atiitira nyasha. I know kuti vazhinji mune muchiti muda maconfession, but we need to talk about this, okay? Let's find help. Kune vanhu vakawanda we're going through this, let's find help. Alright. Ngatipinde munyaya inoti handisizoziva kuti assistant vangu nhasi havapo vanosimbondibatira kamera vachichatsoona kuti iri mufureme here, ndogona kuva ndiri bled. Anyway, regai tiverenge nyaya inotevera. Ini I walked out of an abusive marriage nevana vangu vaviri, a boy and a girl. Ndairohwa senge nyoka yapinda mumba. So ndakaenda. Ndaitoti kana ndichirohwa vamwe nevoti ndipei vana ndibate. Story for another day. Tete ndakazoona kuti a divorced daughter is better than a dead daughter. Handina kusiya ndapisa musha. Better ndidzokere kumatongo. Ndinoita default setting. Start from afresh. Chandakaramba kusiya vana vangu. Ndakati better tisvitsane kumutemo. Vakaona kuti nyaya yavo havaiwini, vakazondisiya ndichienda hangu. Upenyu hwakambogosha. Tete, uri single mother, uri divorcee, une 2 hungry mouths to feed, apa hauna pekutangira. Tisingakanga mukuti society yedu is not very welcoming of masingles nemadivorcee. Vanoona senge unoda kuvatorera varume vavo, which is not always the case. Chero kati regai nditizire kuchechi, unongowana zviriko kusarudzwa nekuti uri single. Tete sometimes vanhu havatombozivi kuti unenge uchinesa maronda emoyo zvemujolo will be the last thing on your mind. Saka kusangana kwangu na Liam painge patopera makore after marriage yangu yawira munasave. Tete handina kuziva kuti Liam ainge andiziva kare, ndaitova case study yake, ainge aita homework yake karesa, nokudaro ainge akaita research yake pamusoro peupenyu hwangu. Aitoziva kuti ndine vana 2, a boy and a girl, nokuti aigara achindiona ndinawo. Information iyi creeped me out nokuti it was giving me stalker vibes, as Liam assured me kuti all was well. Chandakanyanyotsvakisisa ndechekuti Liam ainge asina kumboroora here. Tete ndakaita tsvakirudzo dzangu nokuti
ndainge ndisingadi kuva ehomreka. Patsvakurudzo dzandainge ndaita ndakaona kuti Liam ainge asina kumborora. Chero mwana wekupomerwa ainge asina. Ndakatanga kugaya manje kuti me, a mother of two, ndichipinda muwanano nemusingo asina kumborora, vanhu vachati kudini. Iyo family yake, they were going to accept a return soldier kamboenda akadzoka. Liam akandiashua kuti vanhu who mattered in his life vaive vatatu, mai vake, his young brother nagogo vake. Saka takafambidzana naLiam. Ndaispoiliwa left, right and center. Homwe yake yainge yakati kurei, asi uchimuona ainguva munhu ari simple. Tichiri kufambidzana ndakatotengerwa kamota. Takazoenda introduction ndikafarirwa zvakanyanya namai vake. In fact vanhu vanga artimators ndivo vakandifarira. Tete takashamsika kuti kune vanhu vachine rudo rwakadai panyika. Liam akazokumbira list yekuroora. Zvese zvakabviswa, hapana kana chakasara. Even hama dzangu dzakatya nazvo nokuti vamwe vanga vatondiita write off. Vakandiita second hand. Hanzi hapana chisvinu chinobuda up. So kuuya kwakaita vakwasha ndakabreaka record. Shame. Tete ndakazonogara nemurume wangu, haana kuda kundiparadzanisa nevana vangu. Aitoti baby, ava vana vedu tese, chandichadya ndicho chavachadya. Ende zvechokwadiwo tete, vana vangu vairarama soft life. Vaitoenda kuzvikoro zvinodhura, and they were spoiled for days tete. My latest gadgets vaiva nawo. Iniwo hapana chandaishora. I was a well kept wife. Ndichizenge zvino ndasimba, ndava nema calves and fat in the right places. Tete kuma holidays ndainda. Ndaitofamba on SUV yangu, nditori nema business angu andairana. Asi nhumbu yairamba kubata. Asi Liam was never concerned about that. Sekuti murume wangu assured me that all was well. Vana taitova navo nechekare, so no need yekuzvipa pressure. Chero hama dzaLiam, the people who mattered most in his life, vaive nesupport nazvo. Iniwo maybe kwaiva kuputirwa, handina chandakaona chakaipa pakugara kwedu. Ndaitoti ndawana my forever yena. Liam anga ari hands on father. Aitoziva even machanges aitika kuvana vakazenge vava papuberty stage. Saka pakatanga mwanasikana kuenda kuperiod tete, Liam aitozviziva kuti mwana atanga nguva yake. Tete baba vemwana vakamhanya kutengera mwana yavaiti period pack. That was the first and last time mwana wangu pakaenda kuperiod. Ukuwa mwana wangu mukomana anoti ane munhu anouya kuzorora naye everyday usiku, asi haoni face yake, anoita senge anorota. Musikana ndakazongoonawo ogara akasuwa achiti pane chinhu chaiuya chosangana naye zvekuti aitomuka achirwadziwa nhengo yake. Tete vana vakaenda kwambuya vavo vakandofamba navo, pakanzi murume wangu ndiye aishandisa vana vangu. Zvakandinetsa kuzvitambira kuti shuwa here nekuda kwaita vana vangu aivafungira zvakaipa kudaro. Ndakapinda into denial ndichitadza kuzvigamuchira. Ndakazombokumbira kunoona vana namama kuna Liam. Ndipo pandakasvika ndikaprofitwa kuti murume wangu aishandisa vana vangu. Asi zvese izvi ndaizvidhauta, ndikanzi ndinamate ndichikusha mvura mumba ndichikumbira kuratidzwa zvakavanzika. Musiwo tete Liam haana kuvata mumba, akaita kufuta senyoka yaivhiringidzwa nematombo. Akangotanga kupopota nekungochinja zvandakashaya shumo yazvo. Ndipo pandakatanga kuvhurika brain kuti Liam mari ainga nayo, asi what was his source of income? Alright, chokwadi here kuti angasina vana akavaita sacrifice. Why is it nemari anayo angasina kana mwana mupomerwa kana mumwe chete? Iniwo ndakaramba ndonamata ndichiita midnight calls tete. Pandakangowedzera giya rekunamata, marriage yainge yoita kuvava segavakava. Sekuti ndaisada kutenda zvemaprofita nokuti vanhuwo, asi ndaida kuti Mwari mbune vandiratidze zvaitika mukati meupenyu hwangu. Kunamata kwakanaka. Umwe musi ndakadekara ndakaona kamwe kabhuku pashelf. Ndakatya nezvo ndakaona mukabhuku imomo. Tete Liam anambobvera andida. I was just a project to him. Maiva nema details angu
zvese nezvaiplana kuita after apedza nevana vangu. Iniwo I was going to be next. Ndakangoti maita henyu Mwari, ndakangopeka mabhegi angu pari potyo, panga pasina kana chekuda kuudzirwa. Upenyu hwangu nehwewana wangu hwaiva mudenja. I left luxury yese. I chose my kids first. Vamwe vangandishora kuti ndakabuda marriage riviri. Tete pane paunozvichuza first, wozoita choose happiness yevana vako. Dai ndaida ndakagara, asi ndingafara sei vana vangu vachishungurudzika. Ndinenge ndatova mai benzi. Nyika iri kutaura, asi vachanyarara zvavo. Tazviwira toga izvi. I think nyaya yakadambofana neimwe yatakatumirwa, madzimai anenge angopindana nazvo ozoona kuti munhu adokoroora hana magood intentions. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete? Ndaifollowa nyaya yakabva kuti mazuva apera tete ndikava nekunzwisisa kuti sei marape victims kazhinji achinyarara, achizogara netrauma zveupenyu hwese. Inyaya yekuti society yedu is judgmental. Society yedu haitombonzwisisi kuti chinonzi rape chii. Tete ini ndiri a rape victim, ende chokwadi chaicho ndechekuti ndakarepwa mulodge. Kwada kutaura kuti wakarepwa mulodge, vanhu vanotowedzera kudhauta kuti hakuna munhu anorepwa mulodge, unenge wagara uri willing participant. Kwete, ndaisava a willing participant. Vehama, zviriko izvi. Ini ndakazongonyarara nekuti munhu akaita izvi kwandiri anotozikanwa muguta randinogara. Ane mapurisa mhomwe dzake, anotobhadhara zvekuti chero kada kunoripota hakuna kunozomboenda nyaya. Munhu akandimbunyikidza ndimuzvina bhizimusi, anotofamba nemota dzinodhura ende anotosarudzwa kudya neusayo hwaanoda, asi akamanipulate situation to his advantage. Kwete, ndaisava mhandara sekuti nditoriwo mother of Ningi, asi hazvirevi kuti zvakaitika kwandiri ndaibvumirana nazvo. Kwete, ndosaka nditi yaiva rape, nokuti hapana consent, hapana kubvumirana, hapana kutenderana, ende unobva waita kunge pambi. Kwete, handisi pambi, handinambobvira ndatengesa muviri muzvariro wangu wese. Society inofanira kuziva kuti hakungorepiwi mavhijini chete, masingle mother anorepiwawo, nemamarried women anorepiwa, nagogo chaivo vakura vanopindura kumamisha yavo vorepiwa. Mukadzi ari mumba unogona kurepwa nemurume wake chaivo. Iwo marepista acho arura tete. Ini ndaishandira bhizinesi, ndaitomushandira takawanda. Now that I think of it tete, ndaitofunga kuti vanhu vakabatwa chibharo nabosi vedu vakawanda, asi hapana anoda kutaura nezvazvo, unobhilivhiwa nani. Boss Peter uchipinda basa vanoda kuziva background yako. Kana chiti background vanoda kuziva even personal life yako. Hanzi ndoda kushandirwa nemunhu wandinoziva zvose zvake, kuitira kuti kana ukapinda nedambudziko tozokwe kunanga. Uchipinda basa unofunga kuti zvakanaka is caring. Izvo kwete, anenge achida kuita fish out info yaanozoshandisa nechepamberi apa. Saka musi uyu muchena akandituma kuBulawayo kunokolekta mari yake kune imwewo businessman. Ndakada rizina kuti dai vatuma madriver, akanditi aisatrasta madriver around nemari. Ko kana vakati mari yabiwa aizochema kunani, driver aigona kuita dhiri nemarobhas onyura 15,000 yake in cash zvaizodii. Kubva zvandatanga kumushandira ndainge ndisina kumboshotesa mari idzi dzaiva chokwadi hacho, asi chandakaona muchena uyu anga akamaster chigame chemanipulation zvemari ndizvo, asi anga ane zvaakatageta. Ndakakwira basi ndikaenda kuBulawayo. Zvochokwadi ndakanosangana nemunhu aive nemari yabosi. Ndakapiwa mabricks emari itsva yaibuda mubhengi. Ndakafonera bosi ndikavaudza kuti ndainge ndapiwa mari yavo. Vakati yange yava too late kuti ndichifamba nemari yakawanda kudaro. Nokudaro ndibvise 50 pamari yandanga ndinayo nditsvake chikafu nepekurara. Ndakaita sekudaro. Ndakazopatika kuma4 konoedza ndifonerwa nabosi kuti ndainge ndakararapai. Pane chidhiri chainge chanyuka muBulawayo imomo chaida kuti vasipine mari yandanga ndinayo. Aikaka, handiti dei vanga vagara vauya kuzokolekta mari yacho voga, vondituma votevera futi. Zvaimeka sense here? Zvichireva kuti vainge vavata vachifambazve. Bosi vakauya vakati taifanirwa kuverenga mari kuti vaone kuti yakakwana. Semunhu aiva auya asina kugadzira kuzovata, ndaiva ndakapfeka skin tight kangu nekaspaghetti top ndichiseva hembe dzandaizodzokera nadzo kuHarare kwaedza. Tete, papi pacho pandairara ndakapfeka jean trousers, ndakazomonera towel iya aikupukutisa haunowana munoti. Saka ndainge ndisina kushama. Bosi vakati vachipinda murumu mangu vakazvimanikidzira pandiri, vakandibata chibharo.
tainge tisingadanani, tainge tisina kutaurana, ndainge ndisina kubvumirana nazvo, panga pasina consent yangu. Chava kukanza kutaura ndechekuti ndatadza kuzvicontrola. Vakapedza kwava kubuda kwava kuenda, I felt violated. Kwakaedza ndichingochema feeling dirty. Vamwe vangabvunza kuti dai wakatiza, ndaitiza ndichiendepi. Vamwe mungati dai wakaskrima. Vedwe malodge munoitwa yese kazhinji mujolo, munofunga married men and their girlfriend vangarisika kuonekwa pachaunga vachiuya to the aid of a stranger vasingazivi. Ndakazogeza kwakukwira bhazi ndikadzokera kuHarare. Vamwe vangada kubvunza kuti wakagedzerepi, kuti wakagedzerei. 1, ndaida kufamba ndichidzoka kumba. Number 2, hapana pandaizofamba to the nearest police station ndoti I was violated. Mulodge nabosi wangu vauya kuzoverenga mari kuma 4 am. Vehama muchizvifunga imichero dai mangara maiona ndichibuda nyaya iyi. Obvious boss vainge vatocalculate mamoves avo. Dai ndakarepa muoffice nyaya yangu yaitomboita wait. Manje it was going to be my word against this. Tisakangama kuti ane homwe dzakafuta zvakare ndiye anowina. Tete, I feel violated up to this day. Ndine trauma. I didn't deserve zvakaitika kwandiri kubasa. Handina kuzomboenda futi. Ndingaenda kunosangana nezi predator. And ndinoita time dzandinombozvishora what ngadai ndakaita sei. Chero kubasa ndaitozikanwa nekupfeka migubvururu, matsiga ndikuroore emadress nemasketi. Hapana pandakambomukwezvaini. Ndakazongoona kuti hazvinei nedressing. Kana vachikwanisa kurepa mwana ari munepi ane 3 years chaiye, hausiwo wato vamwe here. Ndichikumbirawo malawmakers kuti vaencourage victims to speak up, kwete kuti victim victimize. Vakadaro muchaona kuti vanhu vanenge vaviolator vachataura zvavanenge vasangana nazvo pasina kutya kana kujajiwa. Businessmen ndinovaona vachifamba different types sevasikana. Musi uno ndakadhumana navo ndikakushatirwa nekuti you walked casually and waved at me like nothing happened. Dai ndine mapowers tete aifuma nhengo yake yakajaidzwa pasina yaita disappear. Handina hangu nhumbu. Ndakazotenga mapirits to prevent nhumbu nekutenga prep yezvirwere. Ndakatenga rapid test last week ndichiri negative. Asi zvese izvi hazvichindi story yangu. I was raped. Zvakaoma. Ndine urombo fani. Vanhu munanoteka advantage. Munanoteka advantage. Vanhu vanoteka advantage. And hapana zvaunoita. You're not going to do anything because you ngori mushandi and hauna mari. Ndochokwadi. I'm very sorry. Guys, tinokutendai nekuona episode ino kwamaita. Ndoziva kuti vhiki rapera regai timbozorora tozodzoka zvakare neMonday. Saturday Sunday mombomanyawo kamuchita mapersonal errands anditi inini ndichimanya ndichiona kuti ndagadzirisa makete nemumba, ndatenga zvikafu. Monday zvikoro zviri kuvhugwa. Tinokushuvirawo zvakanaka muende kumakereke paweekend apa munonamatawo Mwari muchivatenda nekuchipo cheupenyu. Vane mental health issues ndinokushuvirawo zvakanaka. I wish you the best because I know kuti people are suffering. Pane nyaya yemwana wedu uya ari kuJoburg South. Vedwe handizi kuti tingaita sei because ndandasuggesta polisi inonzi polisi chi iyo izvozvo. But manje vati kwai vane mapurisa muhomwe. Saka I don't know what else can you suggest. Asi vakamupotsera phone nesuro chaiye. Ari kushaya kutoita sei. Kaona munhu ushaya kuti vedwe handina kumukokwenda because this is my mother. Tinondodini. Vedwe kune vanoda got milk iripo. Munongotumira pep code mari 200 rand yegot milk ne 110 rand. 110 vanhu vose vandakatumira zvima 3 to 5 days ndaisa ma 10 rand angu 110 rand. Kune vanogara vachibvunza nyaya yemazino kuti mazino kwai mazino kune vanogara vachibvunza nyaya yemazino. Regai ndiseke hapana kungomuka makuseni first chero na 4 zvandoita here. I think chero obsession 4 o'clock first time anongomuka pandomukire pa ndakutokwesha neColgate chai. Kana kuri kuti mazino nyasi kufadza ishandisa ichako chai. Pane even Colgate iri kuechako shandisa ichako mukomuka makuseni wokwesha mazino. Monday to Sunday every day makuseni nemanheru tinokwesha mazino chete. Aitomboita kudhara aitomboita plaque.
you know the black stuff, aitomboita black stuff mukati. I think tichiri kuZimbabwe tisingaafodi kutengawo Colgate, chitengeserwa chimwe chiColgate chaishata chamaChina, so chaishata chiColgate chocho. But kubva zvandakatanga kushandisa Colgate chaiyo, hapana zvimwe zvandomboshandisa, ndosaka mazino acho ari white. Inini regai ndimboita zvangu zvekutekika. Kwai vamwe vari kudzoka vasina moyo, vamwe vari kudzoka vasina moyo. Aizvo inozodzima zvo. Vamwe vari kudzoka vasina moyo, vamwe vari kudzoka vasina itsvo. Ini ndiri kuenda kuteki, muchandiona ndakadai. Ndiri kudzoka ndiri mungezi kudai kuti twipo. Jesu. Ndodzoka ndiri mungezi. You guys, you'll be shocked. Ndichatoita face review ndobvura kudai ndobvusumba wow. Vamwe vatonondiposta kuFacebook kuti wemone mashora. Vamwe vachiti kwakambozviitira yasaitozvitaura kuti arida kuzviita. Ine ndichazviita because mose mugara muchinditi kwai ino yakaita kunge green paper. Yakakura nenhumbu guys, yaisina kutombokurawo zvezvo, asi akangokupa panoita nhumbu pose inokura. Negumbo rangu rakabva kusize 6'5" rikaenda kusize 6, size 6'7". Izvezvi pane shamwari yangu umwe mufeso akatiti iwe ishoka rudzivi munhu womukadzi uita shoka rakada, ndipe bhutsuro. Zibhutsuro kwenduko ndakunda kurikwana. Saka mhino yakakura negumbo zvose, shoka yakakura nemhino zvinotodiko. Imi zvakaoma. Ndiri kutendai nekuenda kwamaita. Muve nezara kandakandatenda. Bye bye.